ende unotora zvaka jaira kumakwai nekutaiza kuti kumakwai akasangana nemhumi pane paibata muromo achibvarura riega pasina vabatsiri muna tabva guru wacho akagai pitwa nesimba akasangana nemhumi mutsamuchire nekuti simba riri mari rinoparadza zvose newakaipa zvikanzi David adaro ndopaanoenda kunorwa nemufiristia Goliath anoti achimuona anotanga nekumuprovoka kune vanhu vane masituations anoprovokwa nekutaura zvikanzi iwe pauri kuuya pano uri kuti wai kuita mafanizere pano nekuti iwe uri mupfana uri kuti wai kuita mahumbu here pano ndinokuparadza usambuda zvako kuzviedza mufiristia paari kutarisa ari kutarisa umumu tinogona kunge tiri vadiki mumumu asi we carry the dunamis power in us zvikanzi David anoti aiwa inini zvimwe zvese zvandina basa nazvo iwewe une mashoko aunotaura nezvauri kutaura its ok ndiro siuti ukandirova mudaro ini ndingadai ndokudaro haleluya zvikanzi David ndopaanoti anotora chimuvhiriri make muhomwe akati zvatakajaira ndezvekuchengeta makwai ababa nekubvarura mhumi kana zvichinge dzauya hatina imwe remedhi yatinoshandisa pandaibvarura i mhumi ranga risiri simba rangu pati pane ziita ratenzi wehondo rwekuti kana richinge randipfeka ndaibva simba risiri rangu rondikwanisa haleruya zvikanzi David unotora chimuvhiriri muhomwe obva akanda dombo riya richibva rasorova pahuma yagoriyati patinoverenga zvakanaka rinonzi rakasikopinda rapinda tinoziva kuti fosi inofanira kuti ukarohonorohwa chirohwera kumai kumashure but if you can't get a shakana, Goliath can't be a good one that Mashura Ramina Nakube. Just to submit to the power of the Holy Ghost. But I see, but I'm going to get a rap of Kuro. We're not going to be a row and a hour, but we're not going to be a shoe. I can't get a good one, but if one of our two more of our cities are going to be a window, you're going to take it out. Hallelujah. Can you all for me to go to the water? You are ready for the